Kana paine ane verse 1 Bible. Ari very clear, explicit rinorambidza Doro. Akandiratidza ndomba $50 izvo. Toona sei kuti uyu munhu ivirgin kwati. Hasi virgin. Says she's no sex before marriage. Do what is straight. It is there in my churches. What one hawazoteereri vanonga vasingadi. Vanoona kunge vanhu vari muchechi vakasara. Handiti. Why is handiti. Mazuva hanzi chi why mazuva ano. Pane ukama huripo pakati paMwari neDoro. Unonetsa kupatsanura. Mwari ane ukama strict neDoro. Okay, has married the wrong person, so ane right yekuti the product that I looked for and the product I found to be with in the home, you are allowed to divorce that woman. Welcome again to Virginity TV. Patoya nezvirongwa zvakasiyana-siyana. Kana uri munyowani pa this YouTube channel, please subscribe, like and share my videos atokanda pana because kana uri munhu unodzidza something pazvinhu zvatinechunza pana. So nasi tine chirongwa chitsva chamamusati mambopakurirwa kubva pesa patatanga kungokunzira ma videos edu. So nasi ndakagara ndina Apostle Mirai vachazotaura mazita avo, but semuonera muri kuita ndine vanhu vaMwari mu YouTube channel yedu. Nasi tambokuti timbokunzira vanhu vaMwari tichitaura magariro edu zvinoshepa isusu kunyanya isusu mayouth, vanhu vakuru nevachiri kuda kukura futi. So Apostle, taurai now. All right, thank you so much. Just like you've been told, I'm Apostle Solex from One Congress of Christ Ministries. My pleasure to be with you. God bless you. All right. I'm Pastor Daniel from Christ Embassy, and it's an honor to be on this platform. Yeah. Thank you so much. Yeah, thank you Pastor Daniel and Apostle Solex. So semazira amaita kuraiti kwangu. Sorry, yeah. Kuraiti kwangu ndina Apostle Solex, then ku left ndina Pastor Daniel. So Pastor and the Apostle. Yes. Tine ma questions akawanda. I think kuti apana nguwa tichinguta todozombodai. Tine ma questions akawanda todovunza. Sezvo taona mukana nhasi. Ndodombomirira hangu ku team redu isusu tisati tapinda munyaya dzewanano marriage but todozopindamo. So ndotanga nemimi Apostle Solex. Yes. Mubvunzo wekutanga inini muchechi tiri muchechi zviya tinokurudzirwa kuzi nyaya dzekuroora nekuroorana idzi munokurudzirwa kunge muchizosangana sababa namai maroorana handiti. Yes. Yet isusu tine imwe nyaya futi iri pending yevirginity. Okay. So how can someone or a guy kana kuti mukomana akwanise kuona kuti munhu wendiri kudana naye kana tazopinda yedu mumba she's a virgin or she's not, because kuchechi zvinongozi no sex before marriage, ende zvinhu zvakatonaka futi kuna vanhu vari kuteerera no sex before marriage. Hakuna here dzimwe nzira dzekuti tinokwanisa kuona nadzo kuti uyu musikana ndodana naye tiri kudana naye but harisiri virgin, because ipride yemurume wese kuzongozi vakazoroorwa munhu anga ari virgin. Toona sei kuti uyu munhu ivirgin kwati hasi virgin, sezvo she's no sex before marriage? Thank you so much for such a beautiful question. Yeah. It's a question that many people are asking, and my advice to people, especially in the Christian community, we advocate for honesty if people want to marry. That's the most important thing. A person that you think you want to settle with, there must be transparency, there must be honesty. The best way to know that, if you want to know that, it is to ask the person that you want to marry. Okay, you can really ask it as a question. Of course, in the world we talk of some outside features that can lead to that. Vanoziva vanotaura kuti munhukazi akambosangana nemurume pane ma-physical traits akaita saaya. But we are saying in the Christian community we don't have to base on that. If we are to define a person as a Christian, one of the things that must be found in that life is honesty. Anofanonga ari munhu ari honest. And zvimwe zvinhu usati watenda honesty yekuti achiri mhandara here, muteste nezvimwe zvinhu zvekuti honesty yacho unogona kuiprova. Is that person honest? Okay? Yeah. In daily activities, kana ari munhu kuti anogona kuwandisa tumwe tunhu turi simbo,
All right. That means munhu ane honest level yake iri very questionable. Are we together on that? So chatovana kutesta pa munhu tiri kutesta honest level. Because a person who is not honest in little things, that person don't expect is going to be honest in big things. Alright. Kana iye achikuti chinhu chakaita na 9 anokuudza kuti akachiita na 6 a.m. in the morning, those are red flags that you are dealing with a person who is not honest. So tiri kuti munhu asiri honest is a red flag. Don't marry that person. Because kusava honest kunotakura zvinhu zvakawanda. So vanotaura nyaya ma-physical traits, I'm not a specialist there and I don't advocate kuti ati ma-physical traits kuti munhu achiri mhandara here. Iye ndiye akatakura body yake. Handitika ndiye anogona kukuudza kuti murume ndinomuziva kana kuti asati ndamuziva. So if it's a relationship, if it's a courtship, because we advocate for courtship, ask her, she must be able to tell you. All right. Yeah, that's my position. Yeah, tanzwa. Sachinje tokurudzira kana manzwa. That's why kune comment section hakuna video rinodropwa pasina comment section mzasi. So apostle waritaura kuti zvinhu zvofanira kunga zviri transparent handiti. Yes. Because imwe problem yati yakuenda kofesa futi. Handisi kuti hangu ndiri kutsigira hangu kuti vanhu ngavasasita mavhijingi vachi. Kutori neumwe munhu wekuti anenge akarara kana kuti nevanhu 15 mukomana handiti. Yes. Akuzouya futi achizonetsa futi ana apostle kuti ndodi kuti ndizoona kuti msikana andiri msikana asiri mhandara. Iye akamborara navanhu 15 achibvisa. Saka imwe challenge futi iyo ngatinge tiri transparency. Inchi ndatodzidzawo kuna apostle. Udza munhu wako kuti kana uri serious nezvekudomurora. Zvamataura kuti unofanira kutanga wambomudza. Wozoti anoti chi. All right, thank you apostle. So mubvunzo wangu chi2. Then on that, if I'm to interject, permitted. Another question nogona kuzobuda ndeyekuti ataura nyaya ye-honest handiti ataura nyaya ye-transparency. Tinavo vanhu vari dishonest kuti unogona kusaona honest kwake muchiri kufambidzana. Unozomuona kuti ndakanyeberwa later. There are certain things zvokuti unogona kuzoona after 10 years kuti paya 10 years ago I was lied to. Handitika. So maybe you might need to know good what's the position of the doctrine of Christianity when it comes to women who are not honest. Akakuudza kuti ari virgin. Hauna kuda kuzvitsvaga because one of the things that we need to do in this generation, the world has done its best to protect the girl child. We need to also rise as voices in the body of Christ to protect also the boy child. Because right now the boy child is vulnerable. Okay? So musikana uyu anoudza mukomana kuti for sure I'm still a virgin. Ogarisana, ozorealize muso kuti vago hani munhu no, I've been lied to. Anobatsirika sei muchinda uyu, anoda kuti abatsirwe. So ipapo as the Christian society we allow that guy to divorce that girl immediately. Kana iye achivhaliwa virginity, are you still with me? Kana mukomana uyu achivhaliwa virginity because mumwe namumwe ane zvaanotarisira achida kuroora musikana. Kana virginity is one of the things that this guy values. And aenda kumusikana uyu akamutora achibelieve kuti because akabelieve akaudzwa kuti I'm still a virgin, akazoona kuti she is not a virgin. Okay? He has married the wrong person. Asiriye munhu waroora uyu. Okay? Has married the wrong person. So ane right yekuti the product that I looked for and the product I found to be with in the home, you are allowed to divorce that woman because it's not the person that you married. Okay? Number one. Then another way, maybe you don't want to bring shame to that woman, you don't want to send her away. Ndo panozoya a very critical subject yatinogara ndakataura nezvayo inonzi polygamy. I know it is a subject that has been bedeviled by men who don't understand it. Ndo panobvumidzwa murume kutsvaga mumwe mukadzi kana aona kuti mukadzi wendakatora zvandaitarisira ndo zvaachange ari hazvisirizvo. As a man you have every right, and a pastor who is sensible must be able to bless you. You have every right to look for another woman because you've been cheated, you've been deceived. So you're going to find out that many who were permitted into polygamy, even in the Bible, there were certain things. For example, uyu anoti anga achida Rachel in the Bible. Over apo walia. Okay? That polygamy was blessed by God because munhu waakanga ainaye asi wakashandira. So in that ground, you are allowed to get another woman. All right. Yes. Yeah. Thank you, Apostle Solex. Ne dzidziso. Nekutivhura brain. That's why ndamboti tikaonza maapostora pazvinhu zvine imwe sense inenge iri nani pane zvinhu zvetinenge tangonzwawo nemunhu arodyara matomates nemaonion. So my next question to pastor.
isusu muma societies edu kubva kare ndichingobata indigenous society ndisati ndasvika ku Christianity society handiti kwakuine zviya zvekuti vakomana waizi munoenda kuchara handiti munoenda kuchara muchidzidziswa upenyu nekuti kana mazorora munonga muchizodai vasikana vachizoziva munoenda kuna tete handiti but we have discovered that Christianity yakauya ndobva yatipa mumwe muono munyowani uri clean handiti yeah. So mubvunzo wangu inini wakuya pakuti what have you done to a boy child zvaimboitwa zviya zvekuti vanhu vaenda kuchara kuchechi ndezvipi zvemungaita imimi nemwanakomana kuti muri mushepa sei kuti asapinda muzvimwe zvinhu like njodzi dzekuzoti ozogumisidza kupinda munyaya dzemadrugs ozogumisidza kupinda munyaya dzema early marriages because kana chiti early marriage hatitsutaura kuti iri kumusikana chete kutori nomwe munhu mukomana anogonorora ne 17 years but aisi sometimes inyaya kuti anogononga alika counseling dzimwe nguva yekuzozi early marriage yakashata. So imimi kuchechi ndapi ndezvipi zvinhu zvamunoita imimi munewo here mukana wekusangana nawakomana sevakuru vemumachechi ukusangana nawakomana kana kuti muno here kuti magatherings ekuti vakomana vanombozi musi wakati kana kuti tichingopedza kudai vakomana ngatipodii ngatiposangana in our Christian life. All right. Thank you for this opportunity. I think it's important we embrace kuti culturally pane ma-steps aripo for the boy child and it achikura ane ma-examples anoona pana baba pana nasekuru pane ma-elder brothers and their neighbors as well. They get to see kuti a man is supposed to do what and it's nothing foreign, it's something very simple chaunoona on a day-to-day basis and and obviously musociety yega yese iripo and pana vanofamba nenzira dzakanaka pana vanofamba nedzimwe dziri questionable and so it's up to the young men to choose because these examples ari kuona and from a family setup uyezve tiri mufamily imomo pane ma-values anoiswa nefamily and church kazhinji kacho church is usually on Sunday it may be 2 days depending neministry iriko and 2 days of the week so church zhinji iri kumba handiti church inotangira kumba iriko futi kuchurch handiti church ibuild pane ma-structures ema-churches handiti so church is not just a Sunday event, it's there at home handiti so we cannot divide church from the family hapana zvekuti takadzidziswa nasekuru vacho havaendi kumachecheri vanatete vacho havaendi kumachecheri so there's church at home and church at church you get it so hapana pazviri conflicting with each other and even a church tochikupakura from the Bible kuti ma-steps anofambiswa nemunhu wemukomana ndeapi zviri expected naMwari and biblical ukatarisa Mwari anotaura mitemo yawo zvavanoexpecta from the girl child and the boy child but tinoona some people choose not to obey. Mwari hawamanikidzi hallelujah hawambomanikidzi Mwari so it's up to you. Bible ririko, read the Bible, go to church, receive the message from church. Kune ma-ministries mune ma-arms akasiyana-siyana. Kune youth camp, kune children's ministry handitika wanaenda ku Sunday school where they are taught things to do, reverence kuti kuna vanonzi Mwari, kuna Jesus, kuna Mwari handitika at that grassroots level mwana anonzwa kuti kuna Jesus was sent to save us handitika and there's a Father in heaven. That's it, it's level 1 handiti there are 2 things between one and it so they are taught who God is and the steps that a Christian should do are a believer as a child then ave pano graduate oenda to teens ministry children's and they're taught again all the way up in the main body of church and outright dating anonzwa kuti zvinofambiswa sei and dating zhinji dzevanhu vanosangana nema-problems dating even ma-drugs and all that because varufamba nenzira dzisidzo and God has a step yakataura kuti your temple is the house of the Lord, your body is the house of the Lord and temple yako haifani kuiswa ma funny drugs. You're not supposed to do that and if you have to take drugs, take them in amounts are reasonable and kwete kumwiwa nedoro
kwete kuputwa nembanje yacho mbanje yakutoputa munhu instead of vice versa. Alright, yeah. You're supposed to do that. Yeah. So wanoita all the munonga wabva musetup yekuti uri pamba uri protected handitika young guy wakuti ndapakati nepakati I'm now a teen. Alright. Kudhara kwakusina chinonzi teen munhu aita achibva ari mwana ari a child handitika. From a child you are taught how to be a man, how to be a woman. So izvezviti ane ka stage yekuti I'm a young adult but I'm not yet an adult. I'm a child but I'm not really a child. Ndiri pakati ndiri teen. It's as if one a freelance. They do whatever they want. They're still discovering if they should become adults. So ndo pavanorasika ipapa. That's where the devil strikes in. And the church stands and teaches them. Musaite zvema drugs handitika. Do what is straight. It is there in my churches. What one hawazoteereri vanonga vasingadi. Vanoona kunge vanhu vari kuchechi vakasara. Handiti. Iwai idzi handiti. Mazuva hanzi chiwai mazuva ano. Hanzi iwai. They want to do. Okay, over to you. All right. Yeah, ndabanzwa. So as you can see nekunzwa. Zvanzi kutori anonzi matiteensi kune mateens churches, kune teens church nema-youth camps kuti vanhu vanenge vachidzidziswa plus taamu Christian society yekuti panhu ukafamba like uchifamba mutown panhu 49 ma-Christians. So kana iwewe uri muvanhu iwawo hauzomboshayiwi counseling inokwanirana nezvauri nenguva yauri nemararamiro uchazoita pamberi plus what I urge you boys and girls kunzoko iwai muri mumagroups kana kuti certain clan yevanhu vanokuinfluenza zvinhu zvakanaka according to what zvataurwa napastor ndokuti tishepwe futi zviri bo because kushepwa sometimes hakusi pakungoti wataurirwa zvinhu maunotoswera uruswera mupi uruswera uchiita nezvei ndo kumwe kushepwa kwacho kutongori natural. Alright, so thank you pastor nekuanza mubvunzo zvakanaka. So my next question ndakudzoka kuna apostle. Apostle tine nyaya tatinayo kubva pesa apa tichingotaura tingoti nyaya yatofanira kuzongovhunza apostle kana wauya. Nyaya iyi inyaya yedoro. Doro kune vanhu I think mafara because ndazotaura nyaya iyi because tatungoneswa chizi munazobvunza nyaya yebhiya. So pastor na apostle muchapindura mizi nichakupai time yekuti mudii mupindure. Vanhu vari kuona hazi nawo pane here pakuti tingati doro takabva tarambidzwa doro zvachose kuzi kana uchidoita mukristu siyai doro, kana uchidoita munhu wekuzi uri munhu waMwari siyai doro. Yeti tine vamwe vanhu tinozosangana navo futi kana kuti kumapati kumachichi because munhu akatontaura aiti ane nyaya yake yemusikana wake waida naye wemuchechi. Saka akazongoronga pati, aronga pati kumba kwavo obva adaidzwa musikana. So kwaingomwiwa mabhiyazi mawaini chichichi. So musikana akazosvika pakuti inini waini tinomwa waini. Saka mungomana ndo pakatangira nyaya manje kuti iwo wakumwa doro sei iwo uchienda kuchechi haufaniri kumwa doro ita zvekugocha nyama ita zvekudidi. Then ini ndobva ndazongoti atingoripo zvimwe zvazvongoti tangodaidzwa. So question yangu ini yaye kuti is it a crime kuti munhu akati akamwa doro wakuzi watobva iwo watobva pana Mwari iwo hausiri mugrupu redu rekuchechi. Ndotangana na apostle. Munoroona sei doro ndoti muchipota muchimbo refer zvimwe zviri linked muBible kana zvichikwanisika. Let me be very explicit with you. I know there are many schools of thought when it comes to this subject, but indoda kuti kana paine ane verse 1 Bible ari very clearly explicit rinorambidza doro akandiratidza ndinomba $50 izvezvo 50 ndotomumbudisira kuti $50 naso izvezvo kana paine ane verse 1 ri explicit kwete raari kuda kuzama kudzidzisa kuti rirambe doro
because tine makristu akawanda anoudza vhesi zvekutaura. Handisi kurova vhesi yochaudza zvekutaura kuti ndiri kurova kuti iwe wotsvaga vhesi inorambidza doro 1 ndokupa $50. Alright, like kana ndisida ndingatoikwera ndikakupa. Apostle ataura kuti tipe vhesi, like kana chiti remekedza baba namai vako kutori nevhesi mubhaibheri inoenderana nezvekutotaura kuti honor your father and your mother, kuti chichi mazuva ako epanyika azowedziwa. Saka apostle ataura tipe vhesi 1 inotaura kuti doro musamwa, hatidi munhu anomwa doro. Right. Then varipo vachazotsvaga kundipa vhesi iroro. Andipa munhu yeye ndinobva ndazama kumudza kuti almost tikaenda kuOld Testament, almost every book of the Old Testament runotaura zvakanaka pamusoro pedoro. Tikauya kuNew Testament kwacho, the majority of the books in the New Testament, they speak well of wine. Yeah. Are we together? Because tine mamwe Christians ari kuapproacha masubjects aya aine kamukakuita sekunge vasiri kufunga zvakanaka. Because religion ukatadza kuibata nemazvo inokupusisa. Ndoda kukupai for example, handiti ndine 2 andoda kubata anorwiswa nevamwe vanhu vanotaura nyaya yekuramba doro. Because ndati mukandipa mukana ndogona kuudzai mavhesi anopraisa doro kubva kuna Genesis na Revelation. Yeah. Ndokupai example mukoma Keda muri pano. I walk in the spirit. I have witnessed this. Pane hukama huripo pakati paMwari nedoro hunonetsa kupatsanura. Mwari ane hukama sterek nedoro. Ndoda kuti mimi mutsvage wani munhu akadhakwa anobva kuChristian kana akambodarika nechechi. Munzo zvinobuda mukana wemunhu iyeye. Muri sundupa zvakanaka. Ndati pane hukama huripo hwakasimba pakati paMwari nedoro. Vazhinji vakagona kufamba naMwari, vashoma vakafamba naye, vakashaya doro mukati. Muri kubata? Vazhinji vakafamba naMwari nemwazvo muupenyu hwavo ukahutarisa haushayi doro. Then ndine 2 scriptures andoda kubudisa pachena kune vatende vanogona kunge vakateerera. I wish you together so far. There are 2 scriptures that I want to bring to light. Anoshongororwa nemaChristians. Zvoita kunga isu chitendero chedu chevanhu vakazungaira. Paul ari kuudza Timothy kuti iwe nekuda kwekurwadziwa kwaunoita nemudumbu ita uchitora wine. Alright? Wanouya maKristu obva ati it's only medicinal. It is sin when you take it for other reasons. But when you take it for medicinal reasons, it's okay. Then ndobva ndati toda kuti tiise chinhu chese chakanzi naMwari chivi. Are you listening? Chinhu chese chakanzi naMwari chivi chine here pachinoreguletwa kuti upombwe kana ukahuita kuti urape nyama yako, it's okay. Do we have a possibility yekuti chinonzi sin inonzi yakanaka ukaishandisa nemwazvo? And every believer that is listening almost on Holy Communion, vazhinji vamwe vanoti Sunday yekutanga vanotora Holy Communion. Kana vachitora communion nenzira yeKristu, chaari kunwa ipapo ichi iwine. Wine haisi sini vachiimwira muchechi. Ndoda kuti muone hypocrisy yacho. Wine haisi sini achiimwira muchechi. Akanoimwira kumba kwake akaisa muglasi ndopa yatova sini ipapo. Wagara akupa varanda. Who says that? Same thing. So now are we going to say in the same principle we want to be consistent? Are we going to be saying in the same principle kunyeba kunoshata wakuitira kuchechi but kauya yati chinyeba tiri muchechi, it's okay? Can we say that? Yeah. Because wine is good on communion day. On communion service we can take in wine, okay? So inonaka muswe Sunday togona kuitora kuchechi but kumba kwako ndoko wakurambizwa. Are we going to lie in church on Sunday? Can we make a line a holy thing because we are doing it in the confines of the buildings of the church? Yeah. Okay? Ora ngatitore chimwe chivi chakajekeswa neBible chinonzi upombwe. Vanhu vaviri vakapomba muchechi. Is it okay? Is it a righteous act because zvaitirwa muchechi? So why is it kupomba nditi? Why is it uyu mutemo ungori unique pa wine? Tinoimwa muchechi muswe communion. Then ukazoimwira kumba kwako chatoo chivi ipapo. Can't you see it's hypocrisy? So many people who are proposing that they are religious people, not spiritual people. Every person who is genuinely spiritual, they have no issues with wine. Vazhinji vacho vari kuzama kuda kumbunyikidza nyaya yewine. Most of them, they are religious, they are not spiritual. We need to be able to separate a spiritual person and a religious person.
A religious person munhu ari kuzama kuda kusvika kuna Mwari nemitemo. Okay? Then a spiritual person is a person who is obeying God in the spirit by hearkening to the thing that God has said they are okay. Okay? That's a spiritual person. He has reached a certain level of maturity, not a religious guy. So vanhu vazhinji, honestly speaking, who are forbidden wine, most of them, they are religious. And zvine ka hypocrisy kari mazviri. Ndakupa example imwe chitora kuti tivhura nepfungwa. Then you are going to find out kuti akuna munhu ari panyika panapa right now anoti haasati ambotora wine. It's impossible. Yeah. Can we have one person, even a tongue talking believer, anoti asambotora wine? So what did they hate, brothers? What did they hate? Vanovenga Doro rakanzi ego. That's what they don't want to see. But the wine, they're okay with it. Why am I saying that? Because ukaenda kuchipatara mapiritsi amunonwa, there is alcohol level, there is alcohol content there. There is a percentage of alcohol in the pills, in the medicines you take every day. Right? Maybe not, I may believe I have divine health, I don't go to clinic, still I got you. Kumba kwenyu ukasiya sadza, anditi. Sadza, chaturungoti alcohol, ishuga ya femenda. Scientifically so. Sugar ikafemenda ndo alcohol. Rato beer iro. So turikuti munya, chikafu chaunodya chiya ukasiya sadza manheru. Ukazofuma uchidya sadza iroro, ziva kuti waakudya alcohol. There is alcohol there. But unotofarira munya alcohol. But uyu azobuda hake pachena akabata bhodhoro rezambezi re-ego ndiye aipa, because iwe chausikuda kuona ibhodhoro. All of you are doing the same thing, but this one ajeka. So as Christians, we are hating people who are explicit, who are coming out on the open for the thing they are doing. So toda kuti zviite tiri kusecret uku. But you are going to see that there is a serious disease, there is a serious problem in that. Why? Because we are having people who are hypocritical as believers. It's not spiritual. We are having hypocritical believers. Ka syndrome ke mapharisees kadzoka. Mapharisees aigara akatukana na Jesu vaya. Ka syndrome kacho kadzoka in the body of Christ. Kekuti something that we do every day, we want to forbid another. Ndaigona ndokupa ma scriptures one by one, but ndosha ndotangira papi because Bible kubva kuna Genesis na Revelation rinobvumiza wine, rinobvumiza do. Ma scriptures atingada kutotsvaga anonetsa kuwana ndiye anorambidza. Otherwise anobvumiza tinao kubva kuna Genesis tikapinda muna Exodus. In fact offering yaitobvunzwa na Mwari yanga iri ye wine, aitora offering ye wine. So kana Mwari achigamuchira offering, kana uchiendesa offering kuna Mwari yemari achitora, uchiendesa offering yewine kuna Mwari achitora, anozoiwenga kana waimwa iwewe. Hakuna chinhu chakaipa chinotorwa na Mwari se offering. Mwari paitorambidza kuti nguruwe dzisadyiwa, adzisaitodiwa pa altare se offering. Chinhu chese chinoya pa altar before the Lord as offering, that thing God has accepted it. All right. Are we together? Yeah. Before I will tell you a scripture that will shock you. Ndikuudza kuti mukaenda kunyika inonzi Israel, iya yakanga yakatsanangurwa na Mwari. Israel payaiteerera Mwari, payaifamba in righteousness, there are certain things that were happening. Amongst the things that will happen when Israel lives in obedience to God, vaiharvesta wine zvakasimba. Kuwanikwa kwewine muIsrael yanga itori sign yekuti tateerera Mwari. MaIsraelites vaiziva sekuti naMwari vaiona migiripi vine yakazara newine. Alright, ndoziva kuti kune vamwe vanhu vakawanda kuzama kumbonyikidza theology vachiti iya wine yaitorwa chaitorwa pa communion na Jesu yanga isiri wine, yanga iri grapefruit. There is no scripture that can support that. Are we together? Yeah. Yes. Pai Israel payairamba Mwari, payairebel against God, mivine yaitadza kubereka. Not just physical hunger, mivine yaitadza kubereka. Baileka wine ku Israel when they rebel against God. Are we together? There are so many scriptures that I can tell you. Jesu mbune achitaura nemashoko wake in red. I think I have to visit that. So that yes. Ndisaramba ndichita. All right. You can say something as I'm looking. So apostle achita scripture. Anditi mazinzwa kuti apana chinhu chakashata pa beer, but asita pesawo isusu ngati rimwe but ngasamwiwa naro. I think zvinhu zvangoti koshei because kana watanga kumwiwa naro pane musiyano uripo futi pakurimwa nekumwiwa. Ngatisamwiwa naro, ngati ngomwe isusu. Right.
Like our host is telling us, he's bringing a very important subject. He is advocating against indulgence. Against over-indulgence, which is very okay. He's advocating against over-indulgence. He's advocating for moderation. And when we talk of moderating something, it does not mean that the thing that we are moderating on is evil. Kana dairi nyari sadzi chairo raunodya uzopedzi drum, but azvinoti sadza rakaipa. Yeah. Kana even vakaroorana vasiri kuita upombwe nemukadzi wako amukazvikire muchiita bonde 4 hours. Tiri kuzama anything nyangwe chakanyanaka sei chinoda moderation. So the stance of the Bible, munhu ari kunzi drunkard neBible, haasi munhu asipa wine. Munhu ari kunzi drunkard uya achashaya nzvimbo muumambo. Toda kuti munzwiso ndeupi? Haasi munhu asipa, munhu aleka moderation. Oh yes. Are we together? Munhu atadza kuziva pekugumira. So mumwe munhu achandibvunza kuti kana vanhu vachitadza kuziva pekugumira ngatigare taramba chinhu ichi. Then I also tell you there are many people who are abusing the institution of marriage, but people are still marrying every day. Yeah. Road yatinoshandisa kuenda kuharare muri kuitika tsaona nevanhu vasingagoni kudriver. We are still using the same road. Why? We advocate for safety. We advocate for moderation. Even vanhu vari kubara, kune vanhu vari kufira ikoko kunozvarirwawo. But vanhu vari kuita vana every day. So you don't abolish a thing because it is abused. We only moderate, we only advocate for moderation. Yes. Are we together? So there are many things, including mari chaiyo. Kune vanhu vanoabuse mari, kune vanhu vanosvika pakuinamata mari. Yeah. They can even kill to obtain money. But money is not the evil thing. But the evil is in the person that is pursuing money. Yes. When money is pursued by the wrong thing, that's the same thing with wine. The problem is not the wine, but the problem is the person drinking the wine. Yes. All right. Let me just, a quick one. If you go to Matthew chapter number 15, I will start from verse number 1. These were the Pharisees. Then they came to Jesus from Jerusalem, Pharisees and scribes, saying, "Why do your disciples go against the teaching of our fathers, their traditions? For they take food with unwashed hands." And in answer, he said to them, "Why do you yourselves go against the word of God on account of the teaching which has been handed down to you?" Okay, of course, by your fathers. But let me jump to Sika Panongonya Batirukuda. Are we together now? Yeah. Dakusika chaipo pariku. Verse 18, Jesu akutsanangura parable yaakanga auza madisciples anozoti from verse 17, do not see whatever goes into the mouth goes on into the stomach and is sent out as waste, but the things which come out of the mouth come from the heart, and they make a man unclean. All right, for out of the heart comes evil thoughts, the thing taking of life, broken faith between the married, unclean desires of the flesh, taking of property, false witness, bitter ways. Zviri kunzi naJesu chinosvibisa munhu achisi chapinda nepamuromo. Hakuna chinhu chinogona kupinda nepamuromo wako chine simba rekusvibisa munhu. Ingadai iri nguruve, ingadai iri wine. As long as chichigona kupinda nepamuromo wako, that thing can't defile you. Even ukanyatora poison, God is just because, even ukanyatora poison, ukainwa, it's not a sin. Are we together? Yes. I see sin in poison. Sin yawatora ndeyekuti ingazotovapo ndeyekuti wakomita suicide. Yes. But sin haisi pa substance. Ndio zatoda kuzama budisa pachena. Sin iri mumunhu aita act. Are we together? So hakuna anything chinopinda nepamuromo wako because chinicho chichabuda. There is no sin in that. Are we together? Yes. Then poita vanomiskota scripture riya rinoti ipai Doro kune akuda kuparara. Tichapabata about all the scriptures I remember. It's a very long topic. In fact, I have written a book, wine, a complete book on that. That every point I'm bringing out, you can find it in that particular book. Yes. So, Apostle, yes. For my followers, you draw here, yes. So, Taumbo, young Apostle for this time. We draw the next episode. Wanga chizotitaura zviri mubhuku ende tichanga tichifamba futi tichiti kana Apostle akati uya ndiri kugwanda muchatona chibula tiri kugwanda, kana Apostle akati uya ndiri kuchipinga muchatona chibula tiri kuchipinge. So in conclusion, pastor, nyaya yataurwa yeDoro iyi, yes, munoitora sei sezvambotaurwawo na Apostle? Imimi sedunga munhu sapastor, a man of God, pindai. All right. Apostle wafamba nenyaya zvakanaka chose handiti. What I see is there's nothing wrong with drinking alcohol. Alcohol haina kushata handiti, be it beer, wine, whatever it is, if it's alcohol, right, there's nothing wrong in that. The only issue is when you abuse it. Abuse, we are saying abnormal use.
And Yeah. things can be taken in quantities that are okay. You can drink your alcohol and you can remain sane. And meaning good, you are doing things very dignified. Zvikautasa tota this is an exemplary citizen. And zvine umwari mukati, imwa zvine umwari mukati. Kwete kuti you lose your senses, you know. Nekuda kudoro. Nekuti unonzi wanga uchiita sei nezuro kuti handitozivi chii chaitika. Mawanga arapa umaona kupi handitozivi. Mari iri kupi hamene aina kupi. You know. Zvinokwadza your health if you abuse it. But if you drink it in quantities that are reasonable, there's nothing wrong with it. So guys, ladies and gentlemen, chirongwa chanhasi tambopedzera panapa patatutora nenyaya yedoro tichitava futi nenyaya dzemuwanano. So next episode toda kuti musati mataura henyu toda kuti muise zvinhu zvamuri mu comment section because vanhu vacho titori nawo tichakunzirai futi next time tokunzirai futi but tisati tapedza pastor one zvavada kutaura. Before we close down, the Bible says it is better to be drunk with things of the spirit more than alcohol itself. Why not spend more time fellowship with the Holy Spirit? Nyaya yedoro yakanaka stereka ainoshata asi imbodhako nerimwe doro handiti riri spiritual. Spend time speaking in tongues, spend time reading the word of God because life is spiritual. There's more you gain from being drunk in the spirit. So go for the higher things in life. Doro anoshata but go for what is higher. And in parting that's what I can say. Clear words from pastor and I think mavinzwa apostle last words yenyu Alright, before last words, I want to add on to some few scriptures as we close. Mukaverenga Matthew chapter number 11 verse 18, not all about John, the Lord Jesus Christ himself. Ukaverenga a good Bible, this thing is in red. Kana Jesu ataura hakuna anowedzera, hakuna anodauta, hakuna achada kuzama kumutsanangura. Jesu anzi pamwe aida kuti, we know as theologians, Paul aizama kuti Jesu haazami kutaura, atotaura, is in red. Inzwai mashoko aJesu concerning wine atiri kutaura nezvayo. The reason why I like this subject, yakatotaurwa naJesu wacho mbune, akakonclude. Anoti iye, for John came taking no food or drink and they say he is an evil spirit. Drink riri kutaurwa apa, aisingori mvura, John ainwa mvura. Yes. Are we together? The Son of Man has come feasting. And they say, the Son of Man is the Lord Jesus Christ spoken about here. A lover of food and wine. He came feasting. And the people said, he's a lover of food and wine. That means the Lord Jesus Christ himself drank wine. Are we together? Yes. A lover of wine, a friend of tax farmers and sinners. And wisdom is justified to be right by her works. Are we together? So Jesus Christ, when he came, he drank wine. If you are going to read the King James Version, it says a wine bibber. Jesus Christ drank wine 2 volumes, not just a cup. He drank wine. Those are the pane ukama uripo pakati pezvinhu zvemweya ne wine iyi. Then we don't want people vari overly zealous on spiritual things that they don't understand. Yes. Okay? We don't want people vari overly zealous on spiritual things that they don't understand. Yes. Munhu anonzi tichiti munhu tiri kuti munhu is a spirit. So chekutanga tisati tatarisa ma physical needs, chinozi munhu is a spirit. And ane ma spiritual needs akafanana nemunamato yataurwa neshoko raMwari rataurwa. Are we together? So anoda kuti atanga atungamiza ma spiritual needs pamberi. Then this person has also a soul. That means he must have also my psychological needs. A human being to function well, he needs entertainment. That's a psychological need. He needs entertainment. Could urame a normal life, no matter how spiritual you are. So we don't want people who are not, no, my own is to speak in tongues, I'm a believer, so I don't watch TV. That one has nothing to do with being a believer. That's foolishness. If you want to live a healthy life, you are going to satisfy your psychological needs. You need to watch soccer. We are in World Cup here. Wanangua kuona bora. As a believer, there is no sin in that. Wanangua kuenda uchimbo exercise. There are some psychological needs in that. Wanangua kutera music. Terra music. All right? Terra music. Find good music to listen to as a believer. Watch a movie. Those are psychological needs. Excellent. Then before we finish also, you live inside a body as a temple here. Une soul or spirit, but you live in a physical body. Yes. That means this physical body, it has also needs that must be met. And one of the needs is wine we're talking about. Wine is a need.
It's a craving. Yeah. Are we together? It's a craving. It's a need that must be met. Yeah. Just like physical food you eat. Ukaenda nguya kareba usina chikafu chauri kudya, you can die even though you speak in tongues. Yes. So manizi ese emunu, they must not be neglected. Oh, yes. Get spiritual needs, get psychological needs, get also your physical needs, including wine. They are physical needs. Yes. Pay attention to them. Yeah. All right? Have a glass. And before we conclude, you are going to find out that I will tell you this is terrible. And this one is touching to me because I understand this. Myself being a marriage counselor, I can tell you I've seen apapamatise vacharora nevakarora, vacharora nevakarora. Ndaona dzimba dzapwanyika dzakawanda nekuda kwekuti mumba imomo hamuna wine. Trust me, if you're a married person, there are certain things that must be done in your bedroom to stay your love life. That if you are sober, you can't do it. I'm telling you. I'm telling you. I've seen many losing their marriage because they are so religious. There are certain things that if you are sober, you can't do it. There are certain things that you must ask this woman that you can't ask if you are sober. You need to understand a way of asking. So Apostle, Yes. Next topic yatutanga nayo next topic ndiyo yatutanga nayo iyo iyi matosi achitsvambe kwatiri. Yes. And also chimwe chinhu kune vakadzi vakazvitakura maoperation azhinji muri kusangana nawo kuti anonzi masentimeters atotadza kuwedzera, bvunzai manesi chaiyo bvunzai mascientists ezvokubadi kwete maboga scientists. Maoperation ari kuitwa macesarean aya, mukadzi ndosaka vachicreva doro pavanenge vakazvitakura. Mukadzi anomwa doro machances ari low kuti aite operation. Ndiri kupa just a glimpse into the multifaceted benefits of wine. It's a blessing from God. It's something that you don't have to run away from. Some of them murikuzvisunga mastress amurikutsvaga, only a glass of wine could have cured that. That's why shoko ramwari kuti give wine to a person who is perishing, because it helps you from perishing. Wakuda kufa, take, you can be relieved by that. So there are certain things, if the problem is of the body, attend to the body. That's it. So ladies and gentlemen, we can say tosangana mu next episode. So imimi matopic ya moda rumors here. Iyi ndo imwe topic yavamakamira but azongoshinga kutaura pamberi pavanhu vamwe vari tikabvunza kuti azvinofambiswa sei. I think mazinzwa zvizere. So thank you Pastor, thank you Apostle. Amen. I think vanhu vachafara wakuona because tata anenge vachingoti tiri kuunzira episode. I think dzakutosvikawo ma3 months ndizvo ka? 3 months, yeah. 3 months. Amen. So I think kuti muchadzidza, inini ndadzidzawo nditori panapa, imimi muchadzidzawo. Don't forget to like, don't forget to subscribe and share. It has been a beautiful moment being with you. Beautiful thoughts have been shared concerning how life must be lived. I think it is very important at this moment. You have heard we highlighted that a man is a spirit, he has a soul, and he lives inside the body. And we managed to show you that man being a spirit, there are spiritual needs that must be met. And a man that is not born again is a dead man walking. Because if a man is a spirit and his spirit is not awakened unto God, he has not been awakened to the fatherhood of God, that man is a dead man walking. Life begins with you receiving Jesus Christ as Lord. That's the beginning of a life that has meaning. So before we talk of feeding your psychological needs, satisfying your somatic needs, it is very important to let you know that the beginning, the first step into meeting the needs of your spirit is to let that spirit receive Christ Jesus. That's how your spirit can become alive. So at this moment, I want to welcome viewers who say, man of God, I haven't received Christ Jesus in my life. So I'm going to lead you into Christ the Bible way. So if you haven't made a decision to receive Jesus, to receive the life of Christ, remember it is not you giving your life to Christ, it is you receiving his life. He is waiting for you. He wants you to receive his life so that your life can be meaningful, your life can be vibrant. I want you at this moment, I want you to lift your right hand. If you are there, you have not received. If you are not sure whether you have received or not, still, I want you to say this prayer with me. You can kindly say after me, oh Lord God, I come to you in the name of Jesus. I believe that Jesus is Lord and he died for me. He was raised from the dead. He is alive right now. Now I receive the same Jesus
into my spirit. I declare that I'm born again today. Greater is he that is in me than he that is in than he that is in the world. Thank you, Lord. Thank you, Father, for saving my soul. God bless you.